tichiri mumudaro akatanga kutabvunza iwe mukomana iwe mukomana wako mukomana mukuru musoja anowa ari papa ndikati ndini ndikanzi firstborn yako inonzi ringwe iri papa ndikati firstborn yangu iri papa rikona akasimuka kauya agara akataunzi tenda baba wako apo ndo ane upenyu hwako mwana uyu komaimudzungaidzire kudonhe dzungu rese chidonha kumashopu kuita sei zvese izvi zvinhu zvaiva zvichiitika zvinosikana nemunhu wese akaramba akanyarara ringo neabva atotanga kutochema bva adzokera bva ndogarowo zvikanzi ko mwana wangu akanyoresa iwe mwana wemukomana wako wemukadzi mudiki aiwa musikana mutsvuku wangu akanditi ndikazokadze chinhu izvi ndiye achazoya chizoite mukadzi wako iwe stori ari kupi ndoga ndatanga kurangana nezvine mwana iye vandanyatsokunoti hai mai anonge dzine zvinobhuruma ndakaiti hasha I'm James Rudzinde, ndiwe Enoch na Lazarus Chasara, ndimi tatenda cloud evidence online tamire nyari pamberi penyu nyaya yekundipfuma uroyi uye kutora mombe dzangu nechisimba uya nembodza kuti tipane mari yedara kutaura izvozvo izvo ndiloveness mucherera achitaura kunani Samuel James Enoch Lazarus Chasara tatenda cloud evidence na online. Right, taura tinzwe zvakafamba seloveness. Upi anzani? Samuel. Taura muchidaidisa ukamanyuhamira sei vanhu vesa mwana uyu wakamba kare kundishungurudza andishungurudza kudaro zvimwe zvacho ndaingonyarara anditi ipapo akadaidzira kuti pamombe ndiri kutondotora ndoti mombe ndeya baba wangu mombe ndedza baba wangu handina kumudaira handina kumuita sei akaramba ndakanyarara akaenda padanga akatengesa mombe ndikaramba ndakanyarara akadarikoda akandatengesa 300 andinongodaira zvinhu izvozvo pabuya futi ndiri iyoyo akatengesa rukukwe rwangu wendakamubarira uyu akatengesa stofu yangu ndakaramba ndakanyarara hana zvandaimbomukwanisa kuti ndimubvunza anoti pamba ngepangu ngepababa wangu handina zvindaikwanisa kuti nditaure naye youya imweni wakandibata kudai kubva andisukumidza mandasvikoti desh asi vandagara handina zvindakareda kuti naye ndakangomuudza kuti Samuel unoziva kuti ucharipa ndikada mutsura chinhu chete ndati ahundusanga andazodzidza kuti zviri nani kunyarara asi mumwoyo mwangu ndinenge ndarwadziwa kuti mwana uyu ari kuti pamba waraiti izvo zvinhu wobva ati echitobva kuti kuno musi wa1 ari kushungurudza hama dzangu idzi wokwamucherera ihama dzangu akaenda kandokokorodza vanhu wokwamucherera wakaungana wese pamba iri nyaya yeuroyi yekuti nini ndakanga ndichidzidzise mwana wake dangwe rake akati muri kuona kunyengerera mwana wangu kuda kuzomuuraya kunyengerera mwana waye akabva atodii akabva atoregedza chikoro ndamudzosera pomufree ndaitomubhadharira nemari yangu zvikanzi kunyengerera mwana wangu kuda kumuuraya zvikanzi akabva ndiroera futi mwanasikana ari panapa muteedzeri wake ndina ana 3
echibva amurova mwana achida kotaurawo chichemo chake kuna baba wake. Kwabva amurova kudaro mwana akasvika kugara pasi kudai. Iye kwakwenda kwakutora dombo kwabva aenda pana atori nemakireki. Mwana iyi akatodzokera panze ndoona wouya akadai. Ko chini wakatosvika kutogara pasofa rababa. Inini ndozvidya mwoyo kuti hwangu hunerera uhu hwokuti handina mai, handina baba, handina murume. Saka ndoita sei? Mwana uyu ndakamubatira munda ari kubasa, mandatora zvese nemapemiti. Mwana iwo ndakazozwa reti kuti watengesa. Watengesa izi hana kubvunza kwarora. Hamba ndakanyarwa ndakuzwa rora akudeketera mudzezi dzangu. Ndakadongoti pikiti handi mandonoti handizvigoni. Izvozvo paupenyu hwake inini ndinorwara, ndinombochengetwa kana kumukwama. Ndachengetwa kumukwama, iye anosara pamba zaira ngodonhedzwa nehuku yangu chete. Anotora wodya pandaonoti pana handichatoiti zvitiwo newazukuru wabva atoteedzerawo. Ndabvisa kudzedzenda ndozozvitsvetawo kusaiti ndokwenda dzitsveta. Ewo zvasara akatureti pane kuti pendarwara atureti uri pahwindo patirifenzi apinda nepo chibudisa mafetireza ondotengesa zvese ngezvomashure izvo. Ena ndasvika ndapinda mumba ana umubvunza atinakangoti mafetiraiza anga asiri angu rangu iri momomo nekunga ranga riri hwani, rimweni ranga riri hama yangu, rimweni ranga riri kumukwama. Tamandanyarara angwenda wataurira ndira anake ndopamusiwo izvoni ndiri panapa watamusiwo kupinda kupinda vana kutora kana huku kana mukaka wakavharwa kana tuga kana chinyi ana ari kutora ichikuda nepahwindo gezana. Takabva kumuti musumono wauya kuno ndikati Sami uri kuziva here ari kutopopota kuti nyaya iyi maimhangarire chimwe, nyaya iyi maimhangarire chimwe muchatowengana nehama dzenyu. Ndikati ine nechomwoyo mangu nahama yangu yenowengana nayo, asi kutoti iwewe kana hama dzangu dzisiri kuona ndoda kuti dzione kuti inini ndaremerwa mukati mehana yangu mwechiraramo changu kurarama kwangu. Zvadaro zviya akabva akubva kuno akuenda akasvika akabva inini ndafurirwa nani kuti ndiunze nyaya yakwamama, ndafurirwa namai nhingi mai worthiness ndoandifurira. Ndakatoti kubva kumba ndakasvika kutopinda pano ndikaona anga ari pano anga ari tu. Ndikabva ndatotaura nyaya yangu ndikabva ndati apekorara ndinapo vandaenda ndakasara ndodzika kuzuva ratodini ratodoka. Saka ine tiri kunyanya kundirwadza imombe dzangu. Ndakamurambidza pane imwe nyaya ndikati mwana wangu nyaya afona imombe ngani dzaka imombe ngani mombe ingani dzakabuda dzakatengesa. Uyu ndingatoti kare wakabudisa mombe ngani 2 dzikaenda ku16 nenyaya yekudya nguruwe dzevanhu dzikaenda ku16 kuita 4 aiwa ingati 2 plus 2 dzeku16 2 dzekutengesa kutengesa 1 ku16 kutengesa akatengesa 1 yemakati akatengesa $300 akatengesa 1 ndiye akaenda padanga saka dzanhatu
dzakaenda wobva yazoti nyaya iyoyo ari kubasa ndiyo nyaya yakabudisirwa munhu ndiri kumuti anhu avo handiazivi bawo tikangoya mugadzise nyaya dzenyu uyai izvozvo kuda kurombesa anangu kuda kuuraya anangu inini kurombesa anangu naabva naini wairi iwe ndakasvika nyaya yatobhakaiswa pendakasvika nandosvikotogara fumei hama dzangu dzabva dzaungana pano nyaya yamutaure handizive ubainini nyaya iyi papa mombe yatengeswa ya yabaitozwandei kwana stori handiazivi ubainini tasvika ikoko ndikati inini kuzvifambira nyama dzangu ndinozvifambira asi kuti ndinotore chinhu chekuuraya kana hama yangu kana nini kana kuuraya nako inozvirapisa panyama dzangu nekurapisa handodzi yako isina mwana iyo zvikanza kushaya mwana kuda muchanzwa mawadhi yacho anawo handodzi yacho kushaya mwana kuda ngarere ngomwa yemunhu chichi tora mwana wangu wakamurumurira kamwana kake kakada kuti ibve pamukana kubva apa handodzi yake akati oye zikanzi warombesa mwana wangu inini nanhasi uno inini warombesa mwana wangu iwewe abva auya kuno abva akutaurira vanhu akwenda kuti ndakudzokera kumba ndakamuperekedza handina kuda kumuonesei pfungwa dzangu akati mhai atipesanisa ndijeni ndijeni ndihatipesanisa atore monake yake yada kufukunura nezvinhu ndakaramba ndakanyarara uyo ati mhai inini handina chekubata handina ndikati maionesi uri kuzvinzwa here uri kutaurika maionesi angati regera kani mwana uyu akamba nekare kuti munhu anaotadza kuziva kuti mai wake pamusoro idai muri kutaura nyaya yasamero ichiri yasamero muchabata wamwe wesavo ndikutotaura izvozvi vari kutozvinzwa vari kutozvinzwa ndichataura vari kutozvinzwa kuti hama dzangu idzi kushandiswa nemwana wangu hama dzangu idzi inini hama dzangu ndinodzida handina chendakambodziitira kana kumbotukana nawo handina asi maitiro anoita pane varume akure mwaona apinda apa zvina kunaka azouya futi wana sitora yapamba auya ndopotorwa ifuti imwe mombe inini handodzi yangu yakati inini ndakundotengese yangu mombe nokuti aya akataura kuti isu hateendiba hatiendi tisina mari handodzi yangu kwabva yati right inini ndakundotengesa mombe yangu inini ndozotora inye makatenga nefoti ndozotora ndide kuona chiri kuendera mari mombe idzi handisiri kuchiona zvese ndakawaita sei ndakawarambira zvakanzi inini ndakaromba kagondwa kandakaromba kekuti karare nemurora ini ndozotorawo chipokwe chekugara nacho pamba ndakataurwa stori ndeyekuti wamutaura uko takati kuenda menukuru wangu nyanga ndakatangototsikwa iwo ndatsike wakataura kuti ravhunesa handimuzwi akati ravhunesa handimuzwi igumo osvika kuti pamba pangu anoti ravhunesa handimuzwi ayo akati pano hatisati akambopatsika saka mwana wakati abva kubasa kuenda kwakaroorwe mubvana wakasitoro uya uya mu16 ameno taenda kotaura kuti inai ameno ini mwana iwe ina handizvizivi handodza kuti ndikazitaura kuti ina handizvizivi sitoro uya yabva anongedza zvikanzi uyo ndianoda kufa uyo ndianoda kufa saka muzotera muye ndikugezesei ticheke mazita enyu muhari ini mwoyo wangu uramba wachirwadziwa kuti inini wanhu awa ananguwaona inini wacho ndazoti azotaura kudaro kuti panati pasi takaponere musango ndikati pamwe hama dzangu dzisati dzichabvunza asi zvakadaro semunhu ndanga ndakakomba ndakaramba ndiri pakati inini zii pobva pazodaro yanga yahondo hama dzangu dzakuchema uruda kuti urayire chiigwe iwewe uruda kuti urayire chii takambokuitei akadzi acho akuchema ini ndazongoti
tsutsurutsu uyu anoti mai nabva nawai pakadaidzirwa zvingauko tiri kukukumbirai kwasore urayai jeni muurayiri ukamuchera akati tiri kutokumbira kuti muurayai ravhunesi wacho najeni wacho nabheti wacho urayai ndikati inini dhu aine hapana pendichavhika esava achini angu amate mubedhi kuti uri aparoita noku uri aparoita noku uri aparoita noku iwewe timbouraya mwana wangu tione ukauraya mwana wangu newe uri kuti mwana ichifushirwa newe ichifushirwa amwe anoti usasatsika padzimba pedu saka inini ndakaremerwa changamiri ishe mama ndakaremerwa mama ndikaona kuti kana izvozvi ndichagara pasi nehama dzangu hazvichaitiwa zvadzakungoti dzandofunga mangwana dzauti iwewe tsvaga mari yekuti tione kwenda kogezeswa tsvaga mari yekuti tiende kochekeswa mazita pari kufa munhu manje manje hai ndakati kudai akusiya aweini ndozvindaita nemwoyo mangu kuti ini ndichataura nawo ndaingopurisa muromo wekuti be handiwazivi vainini ndakutaurira nehama dzangu izi saka mauya nawo kwamambo saka ndauya nawo kwamambo izvozvo ndo tiri kunyanya kundirwadza pane chandawo ndikubvunze mubvunzo miviri nati munewana wangani ndine vatatu samiro ndiyega mukomana ndiyega nevasikana vairi nevasikana vairi wechipiri ndikuti mimi samiro anobatsirana nehama dzemusha kwenyu wekwamucherera kutora zvinhu zvenyu kuti anowirirana nasekuru wake wekwamucherera ndizvo ndizvozvo ozi ndikona vanava patori nowo futi wekwamucherera wamakasungisa wamakadaidza ndikuita kuti kusungisa kasungisa kuti ndiwaoneswa kuti ndo zviri mumwoyo mwangu ndizvozvo vaita zvakanaka mujekerwe murege kundimaka kuti mwana wedu uyu utidai zviri kutaurwa samiro maregation hanzi wakatengesa mombe dzababa dzimwe ukatora kuita nhatu 1 wakatengesa 1 dzawakatenha kuendesa ku16 zvineve huku munda huku rutora rukukwe zvinhu zvese zvafertilizer zvese upfu mazai urunhonga mazai zvese ndofunga pane zvinhu zvese izvi handina chendiwirana nazvo ndiri munhu ndimai wako ndimai wangu yakundibereka ndo firstborn anowarisa toro munhu wandozviendera kubasa kana pamba pavo handikungosvika bedzi kuti vaimurisi ndine musha wangu wandakawaka toro kwavo tondinotogara nemhuri yangu chendinodoti ndikutaurirei mambo ndechekuti panyaya iyi ipapa yekunzi kupumurwa dzimwe dzese dzandinye nadzo dzine nyaya ipapa yekunzi kupumurwa yekupinde mudangani sitori munhu nyaya iyi sitori wakauya ini ndandisipo nandiri kubasa auya sitori wakasvika sitori kune munhu handadzi yake anotuma kana uchinge wakasvika kumba kwake zvawakaita sei zvawakatora saka handadzi yakauya ikabvunza pamba muchembe yanga ari kumufana ini ndandiri kubasa ndakazofonerwa pamba inini ndichinzi pauya mai chai handadzi yasitori ichibvunza mai wako saka mama wako ari kudiwa kwani kwasitori ndakakumbire ufu basa ndikauya ndikaona wana sekuru ndikavataura ndikati wana sekuru pane nyanga dzirunzi dzakaipai pamba asi handisi kuziva kuti zvinhu zvakafamba sei bataura kutoti mutondibatsirawo kuti n'anga idzi kuna muchembere akafamba sei kuti andosvike kuna nasitori nekuti maraini kwedu hakuna munhu usingazivani sitori nemabasa ake ndakaenda kuna anasekuru tikaende kuna handa dzere tikasvika tese tikafona nawo muchembere tikati maitaurai nanasitori akangotaurwa zvavakataurwa akangoti ehoni sekuru ndanzwa ehoni sekuru ndanzwa ehoni sekuru ndanzwa ndiri kupai 3 days kuti mudzike kunokuru wangu muchinge masvike kunokuru wangu tichibva takumbirirwa nehanda dziya story kunzi after 3 days matinyanyira wanenge wasatowa nemari ipa ndofunga takazorwanga 4 days ndobva tadziya tatsvage mari ndakatotaura ndiwo nyakutotaura
akatobvunzwa nehandadzi dzavo kuti handadzi une here mari inokwane 150 yekuti tihaye mota kuti tiende kupi kuzasuko, ne150 yekuti tipinde mudare iri kudiwa kuti 300 US. Akataura kuti ndine mombe iri kumumba. Ini akati ndotume mwana wangu, ndikati mwanasikuru handikwani baba mombe yamai ine kupinde kudanga muchemberera. Akati ni mombe yani yawo, asi kwendinokwanisa ini ndiko kuti kumba uku kune yakasiya mudhare yatosara iyoyo ndiyo tinokwanisa kuti titengese tiende tifambire nyaya yetindu. Wanasitoro wari muchokwadi here kana kuti ari kunyepa panjani. Iwo akati haya hora tiri kumba yacho ngaitengesa. Ndisho takaenda kumba mangwana makusindika muka ndikatsvage mombe ndakazoti nomotuti wavana yatengesa. Ndakaenda ndikandotora mombe ndikaenda padanga bhaya zveshu wakauya tikatengese mombe. Ndikataura kuti mhaya mombe yaite $300. Ndakupa wanasikuru mari ine handisiri kubate mari pa uzi nozondisi pamwe tadyechi mari. Mangwana makusindi akumuka tiende kwasitoro kwati ndonzwe chokwadi kuti chakadii chakamira sei. Iwewe takagadzira zveshuwa mangwana makusindi tikaenda tikataura mumbana tikude mupakanzi parodiwe mumbana anowari handadzi yangu inotera mashoma mudiki wachari mudiki ndiye akauya awo akabheja panana sekuru jeni haaui ende handitodi kuti atodzike kuruwanga. Tikati wo aiwa no problem. Takaenda nemota tichisvike pastori paruwangwe paya tasvika takangopinde mumba. Stori takatanga ndechekugonde kuti wana mucherera muruwana muradzikwa kai shona yekuti muradzikwa munoiziva here muramba makanyarara sei. Ava katatiziya vatanangurwa kunzi vana muradzikwa muri wafi wekumapuwa munoziziva here kuti handadzi yenyu yakauye pano ikauye pano ikatore zvakati loveness unondiziva here. Ava akambotanga kuramba mama ndakamboramba ndakanyarara akambotanga kuramba zvikanzi loveness unondiziva here zvikanzi sekuru ndokuziva zvikanzi nguva yese iyi yendakauya muchitume wanhu wangu sekuru paradzai kuti auye chidomba changu ndichikutaura kuti undipo zvinhu zvangu waitizei pamba. Ndikati maiyo chingori pabvataura chikwadi muone mabatsirwe munoita sei etinokuitai mukade kuramba uyu munhu ndomuziva apikiswa nenaye. Muchirema ungatatodaro akauya achisungwa wari 2 muvillage. Wana wacho akasvike pakutuka sitori akatiza akandofira kuSouth Africa asati asvika murodi akati 14 days asati adzoka. Ndakaenda ndikandoaonesa kuti maiyo muri kuona situation iri muvillage murume kana mune zvemunoziva taurai pafeya pachokwadi tione mabatsiro etinokuita tiri pamwe nanasikuru muri takadzoka tikanzi musi weFriday tichiri mumudara akatanga kuti abvunza iwe mukomana iwe mukomana wako mukomana mukuru musoja anowa ari papa. Ndikati ndini. Ndikanzi firstborn yako inonzi Lingwe iri papa. Ndikati firstborn yangu iri papa. Lingwe akasimuka kauya agara akataunzi tienda baba wako apo ndo ane upenyu hwako mwana uyu koma imudzungaidzire kudonhe dzungu rese chidonha kumashopu kuita sei zvese izvi zvinhu zvaiva zvichiitika zvinosikana nemunhu wese. Akaramba akanyarara. Ringo neabva atotanga kutochema bva adzokera bva ndogara uko. Zvikanzi ko mwana wangu akanyoresa iwe mwana womukomana wako mukadzi mudiki aiwa musikana mutsvuku wangu akanditi ndikazotadze chinhu izvi ndiye achazoya chizoite mukadzi wako iwe stori aipopi. Ndoga ndatanga kurangana nezvine mwana eva ndanyatsokuona kuti hai mai anonge dzine no problem. Ndakaita hasha ndoga ndasimuka nemota kubva ikoko hana chandakataura hana chandakaita sei hasha dzangu ndakapedzera pakumwe chete patauye kumba nanasekuru tese kurikakuruke mota vanoti pataunganidzana tichimirira Friday chachiri chitatu Friday vanasitoro bvauya vakatunga mudzimu nemachiri avo nechitsvimbo chavo ndobvauya mumba tauya kudati pinde mumba wandise takaunganidzana femili kwedu kwangu nzinde toti femili kwamuchera kunowa kuhama dzamuchemberi wangu dzese dzakanga tiri vanzi loveness waakundiziva here mudzimu wako akauya ega pamberi akafuti makumbo avo akaombera akati ndaakuziva. Zvikanzi pendakakupe mushonga wangu handina kutaura kuti usasanganise mushonga here pamba panapa. Wakauya uchiti ndikutude mushonga wechipfuwa asi ana kutaura here kuti usasanganise mushonga kana zvinenge zvakuramba usazotsvaga umwe muprofiti kana imwe n'anga. Zvikanzi makadaro sekuru usaziva murunzi. Zvikanzi zvidhoma zvangu panapa
zvazviri zvikuru zvakurwisana kwawakaenda iwe kune imwe ng'anga kutoenda umwe futi hwezvachi mashure hwekuteera nhasi tikapedza zvedu izvi asi kune chimwe chiri kusara chiri pai chiri pamba pano wandisa wana sekurisi akapera kubvunza muchembera akati kukanganisa kwakuri kusaziwa akazvomberera ega ini ndaiva ndingoripo bedzipa kuti muchemberi taurai chokwadi kuti tibatsire kana paine zvinodiwa kubva nekunana sekuru tese akatadwe jongwewo rinova riri renhungamiro akatadwe mbudzi 5 akatadwe mombe 5 akanzi mari 12,000 US muri kunzwa zvikanzi kana muchinge mazobhadhare mari ishi ndichazochema-chema kana mazochema-chema ndinokudzikisira awa mhai ndona kuti tangotochema-chema ndokumbira naseku ndokumbira indisvikawo pa5,000 ndakadedzera murume kuti 5,000 muneonepi yemunoti 5,000 murume ndakatanga kudedzera tokuti imba iri kwatusape haitenga chindobhadhare chi ng'anga kana mine zvimakaitirana zvakude pachina kana mawirirana tinotanga kugare pasi toonesana kuti totangire papi nekwetiri kuenda nekwetiri kugumira uyu mumbwana uyu dare richingotanga futi mumbwana wakatanga futi kubvunzwa nekurwadziwa nemwoyo wangu ini kuti handadzi yangu tinowana mupatirambi handiti zviripo musirane zangu hapana singazvizivi ndakateera handadzi yangu pfungwa dzaiya fungoti ndichamurowo ndakasvika ndinotore matransfer ewana anova ari iye ari kutaurwa kunzi wana waigare ikoko muri kunzwa hakuna akatore wana ini nechititi wana wangu vari kuwabhadhara school fees hakuna kana 1 yakaenda manzi grade 5 grade 3 musikana iyi negrade 4 kune balance 180 indakanyorwa nechidhindu zviri zviripo yendinodobhadhara inini urikunzi ndakarwadziwa ndikati hapana chindikugarira maticha kusvika kuti akataura kuti wana wako taiti wana wainherera pamba pehandadzi yangu yakatarohwa handisati ndakasvika nekuti yanga isati yabvisiwa kusanganisira nekuuya ari pabhomo wacho mudiki last bond ndakaenda kune handadzi yangu tikataurirana ndakambosvika ndiri muhasha ndakasvika ndikatora handadzi yangu tikatungamizana tikaende kumba ndikandotora ana sekuru ndikati handadzi yauya tikaonesana akataura zvakataura pana ana sekuru handiti akanzi hatikwanisiba kuti titaure newe mai yako asiri paiba asiripo ndokusvika vakafonera muchekati maiyo ndakandotora jeni uri kuno une zvaari kutaura saka imimi itai miche sei muye munouya riini kuno akati handikwanisi kuuyeko kuka ndichauya musi wailete unova uriwo musi wanga ari kuziva havo kuti mhanga renyaya yekupi kuno nemwoyo wakarwadza ndakasimukawo esefuraidi ndikatera muchemberi maiyo pedzeranai neng'anga dzine zvakanaka isati tichihombe kumboko pedzeranai neng'anga mune zvakanaka oi nhamba dzastori mutaure navo fona akatore nhamba ndindakabva ndavapo iri kufona iwo angasina pakuzviona kuti foni iri kuti iri kufona gaitonzi halo iwe chibvamhanya bvanoti ndiwana sekureri bhayakati bvatangidza futi kufona zvikanzi ndiwana sekureri zvikanzi tisi wana sekuru wana stori zvikanzi aiwa ndokumbirawo mangwana ndobe ndokutumirai mbudzi mari yembudzi dzenyu 5 bvatokati iwo muchemberi mandaona hangu ndikati apa ini handisadiva handichagwa ndichangodzoke kunana sekuru because patiwo nenyaya yabva yatokudare pamambo makuru ndakutofonera wana sekuru ndoataura kuti nyaya yakwani pamambo makuru ndakafonera wana sekuru akati aiwa kana yakadaro chirega tichiwira tichive kuno kuetikadhoma tiri pamwe chete tidii tikwidze tese pamambo makuru tikafonera stori wacho stori akatitaura kuti inini kana muchinge masvika pamambo makuru mondifonera ndowataura kuti mafambiro akaite munhu wakafamba sei inowa nyaya iyi kusvika kwakaita stori mumusha echiuya ina sabu ndakaenda kuti kuna chifu kanembira ndichindowataurira wekenge waripo kusvika awa abvunzwa akazoenda nekuna chifu kanembirira kundotaura kuti ndishe akabvaenda nekuna ishe kanembirira akandotaura kuti ishe kanembirira ndinokumbirawo kuti munditauro ng'anga idzi kuti dzisasiye chitsvuku pamudunhu mani mudunhu menyu zvikanzi naishe kanembirira iwo noti haudi chitsvuku asi kune zvakabati koimbotaura zvichii chokwadi zvinhu zvakobatsirwe mune zvakanaka ndokupedzisira kusvika tiripo nhasi nana sekuru wese waripo amheno kana paine pendapotsa wana sekuruwo wachataura
tsamba chapupu chiripo chanyora ishika nembirira iripo inowaina sekunza iripo apa ichi. Saka mai makandorumba kwaSithole. Andina kana zita rangu Adina zvakatoshamisukaona kudaidzwa saka kumhangara kudai kutorwadziwa mama. Hamuna kuenda kwaSithole? Andina ndokuzi ndakatanga kutokuziwa nekutohaya motika yakahaiwa iyo. Asi mune chokwadi kuti makafona nezuva here kana kuti nhasi ndimurikutumidzira mari yembudzi 5 years. Apo zvanga zvaitika mambo. Munoziva kuti kana ndiri ndega ndiri pakati kudai ane ndatanga kukudzai kuti umwe aiti ungapafi uyu akati ngandife. Saka inini ndakangonyarara zvanga zviri mumwoyo mangu zvirimo kutaurwa kwakaibva kuti ichi chinotorara nemuroho, ichi chipoko chinogara nacho. Ndingafanira kugara nechipoko, ndingafanira kuti muroho randorara neicho. Ingomwaruromba wokudira vanhu. Saka kupindura mubvunzo wangu ndati mataura ari nasekuru nhasi kana kuti nezuro kuti ndiri kukutumidzirai mari yembudzi dzenyu 5 pafoni mwana ava echiti anotumidzira Saturday. muchiri kutondera muchitaura kudaro ipapapo ndikupaita sei ndikubatondera uya akandipe foni iyo atodhaira ndikati iwanhu wacho iwo watumwa kuti nhasi inene ndiri kutofa. Ndomauri akaita ati nhasi ndiri kutofa. Iri nyaya yekurwadziwa namai. Inini ndobva ndati kubva ndafona ndati yewo sekuru. Right. Okay. Munhu anonzi Sithole changamira. Inini nhasi takatofuma ndisikwe inini. Ane vanhu vaanodyara so. Otsvaga history. Munhu anenge ari atsvaga history iyoyo. Ndo yaanoitaura naye yese akambodai apa obva atika watanga kuto. Ende mari dzaanotaura ma 12,000. Akazviita kwese kurambisike kwese kusvika baba waro wapenyu wakamurambira aenda pamba pehanzvadzi yavo wamudzinga ndozvaanoita anonyeba anonunganiswa mambo parastori nachinengozi Sithole echibvunzana pekutanga haana kuti wakaonei, akati kune ajendi rangu rendakatuma rinova rinoti chinengozi mayo akagara naye wiki pamba echirombesa ari pamba pamuchembere akaitwa zvaakaitwa chirapo chipfuwa. After some months ndimachiremba toona kuti pane chinengozi wakatera akaona muchembere mombe dzikabuda usiku dzikaenda atera kuti chinibhadhara zvinhu zvangu zvindakakurapo pakabude mombe 2 dzikaenda zvinozikana nemunhu wese kana mutsambo zviri mukunasha hapana chinhu chinyoaambuya bhinzi kuti pamai apo kuna mbuya bhinzi Sithole nachinengozi wana Sithole matsotsi amoviwa chete onyepa vanonyepa vanhu ivavo kana wariwo chetotokumbira mambuka mhangarirwe iwo pesana pakaita nemunhu wani inotomutaura ari pavo unonyepa hanzi namambo timboendai kuseri kwechuu timboone kuti panei mozodzoka mudai saka mubuda panze mabva kuna chiremba nyaya yokonti saka simukazimude panze wana Sithole asi moto wezikucherechedza mukuedzara kudzima moto kuramba kudzimika nechikonzero chei wazobvunza kuna Ravunesi kanzi naya mai mudambozvura iri chii taura mayabhaito kutanga zvikanzi mudambozvura iri chii nyaya ingapedze nekuzviuraya here zvikanzi akushungurudzika zvikanzi
zvakanaka. Kana nyaya dzese dziri kutaurwa idzi hapana mhosva yemunzi wana rufu kuengai kana dhama dziri kukuengai. Inyaya yakatoitika muruzivo. Asi nyaya yeibetsi ndeyekuti meni munhu wamuri kufungidzira kuti ndiye munogona kuita handiye bane zvinhu izvi. Munhu wamuri kunzi autera chikweleti chake ndiye munhu ane chikweleti nemi chaichaio. Uyu munhu akanga auya anosenzesa mishonga isiri yake. Munhu akanga atotaura rwendo kuti anoenda kuzondofamba zvakaita vapuhwawo mishonga yake yakasenzesa. Saka wakabva mishonga iyi ndokwaane zvinhu zvako zvaakuda kuripira. Hapana chamunhu ukomedzerwa ukanzi zvichokwadi inini ndakarwara saka ndairapwa ndauziva kuti nditovatisa mishonga isiriyo uye zvakandirapa watinya kundibvunza chikweleti ndopatokupedzana chete ini handina chandikuramba. Zvakanzi munofanira kuenda nekumabude zuva ndokune munhu wamunofanira noripirawo. Makanzwa dzimwe nyaya dzese dzamunotaura dzese musatedzere endai munoripe zvinhu izvi nekuti ndaona pamberi apo akadzoka kechipiri ndichapera. Wapanzi mishonga iyoyo ndikuona pane munhu ari kushandisa ari kuita zvechechi achiprofita hazvisi zvakwamwari izvo. Ngwarirai pamberi papa zvichakunetsai vanenge dzomusikana ukanzi gadzirwa uzoite zvekunamata chaichaizvo. Zvinhu zvakusenzesa hazvisi zvekunamata. Uchanamata hako zvinotanga mamboita zvekunoripa. Ndo zvakakosha zvakudaro pane zvandasirira here zvandawedzera. KwaSithole ndokwakune kwawakarombeswa ndokwanofanira kudzoka kuti wandonyatsoedza undochemana Sithole. But zvaakuda manje anokupai zvinhu akuda kuzvitora bheki oda mari yakawandisa. Oda ma12,000. Mundochema naye KwaSithole kuti tidzikinurowo zviro titora zvinhu zvako asi mari yese hatina. Zvakabva kwamambo. Hani kunzwa musha umu kwanurume wachazonobaba chaiyo kwanukadzi wautadza utaura chokwadi but havasi kurara pamudzimba umu. Wazodayira kuti zvechokwadi ratonyarara hamusi kurarike pamudzimba umu. Vatsenjerai zvauya izvo. Akaranzi mikono chete chete. Zvinosiririsa. Right. Saka hanzi zvinotoda kuti mudzoke kunani kunaye achiri mupenyu, mai wenyu achiri wapenyu. Vari kunzika. Inini ndichitaura ndakazvonga kubva paakatange nyaya dzavo novambara vari 2 handina chendaridzoka kubva kana imba chacha iri mumasapo handizivi kana mari vaneti madhira vanechi mari dzakaunzi handa dzangu kurohwa wakadya iwo nehanda dzipi idzodzi handina chendakaudzwa zvinhu zvese zvakatangobuda pamusuna handina chendinoziva kana waripo wabvunzika kuti handa dzadzirakanganiswa ndozvakuti pane urombo hwakandotorwa namai wako uye hwaakukunetsa imi musha. Izvo zvakatoitika ndo zvatoda kuti vanasekuru muripo muri kurinzwa ino kuti rinotoda kuti mudzoke kwaSithole kuti atore zvinhu zvake, asi muri kuona kuti anokupa zvinhu wobhadhara mari, akupa zvikwambo zviya zvochikunetsa woda kunozvisarenda obva akuti mari ka anobvasiya zvinhu zvake zvokunetsa kuti uzouye manje kutoti undoti uyaubvise obva akuchaya mari. Taurai ndakataura kuti kurapwa chete ndotoshamisa akutoti ndauya kuni kwangu kumari yangu paakandirapa ndakanaupa mari yangu
kuzona kudzoka zvandava kumariamu amavona vanhu vavairi akauya kune vava kurapa ndichine ngozi asi akazouya kusvikana zvinhu mustori ndozvinunatinembaoko kana ndateerera bati dzoka imwe munhu wekutanga wakii wamakatorera mushonga mudzosere zvinhu zvacho kwete stori iye tine ngozi tine ngozi chine ngozi unosenzesa zvinhu zvastori agent uyo akamubhadhara mombe dzikaenda 2 zvisina akamboziva kana musha kana kuhandadzavo kana inini handa chindaziva akangozvita kuti naobva nawangani 2 ndo mawitness avo kwakuzouya uyu wakauya ndakazoitira follow up kuti muchembere ari kuterwa futi neimwe n'anga iwo akabhadhara zvazvipi kusvika ndiendene kunana sekuru ndiperekedze vana sekuru tonzwa munhu wakatumwa tese kusvika tikanzwa iwo akazvibvumira tikadzika tikandonzwa tese kusvika nanhasi ndiwo nyaya iyi makadzika KwaSithole pamba pake tikasvika akabvumirana tikadzoka Friday mudzima wacho ukauya ukabuda akabvumirana nemudzima hapana chamboputswa kubva kunana sekuru wekutanga kusvika pana sekuru wepapa amhenuka nana sekuruwo ndiri kunyepawo pane zvinoita saka nhau iri papa mambo yetinokumbira pana mai wangu inini ngawazame kuhwarara kune handadzi dzavo tione kuti tofamba neweipi kuti tibatsirani mai akaramba awa anokwanisawo kuramba zvinhu zvichangotiomera handiti chetiri kuda isisi upenyu tirambe tine raramo ndo yetiri kuda isi handadzi dzako dziripo handa dzangu dziripo dzipi simutema kuti handisukuna wakawanda simungaimaonekwe akone mundoshanda nehanzvadzi kuti mudzikinure zvinhu izvo handiti nana sekuru mune laki kuti munana sekuru vanoteerera vana sekuru vangadai vari kuramba saka zvikuru unodiwa unofamba zvakanaka saka marinzwa darero ana sekuru kuti isusu ndobva tiragumira pano kuti mabatsiro atakuitai kuti dzokerai kune munhu akadi ane zvinhu ende takutaurai dare racho kuti vanokuisirai zvinhu handiti wokupai zvinhu zvokunetsai wochiti ndinoda kuti zvibve wokuchaja istereke harisire kutanga rauya iri richitaura iro handiti tatine ndiri nhipa ma12,000 vanenge vachitotumana kuti enda undodii orit saka ndopatagumira I think mari ibata dare racho hanesika hapaina ane mubvunzo taura tive taura iyana makasimuka mai vangu nehandadzi dzangu uya kwakaita munhu yakauya achida kurara achinorapa akanorapa mwana apedza kuarapa isi hazvina kuziva nekuti kwekutanga akati ndipei mari kwekutanga wakaikwanisa wakati ndarwara wakafura ndikataitaenda kuprofisi marudzani wekumushapani ukati handina chandichakwanisa sase munhu ndandiri ndega ndakagumirwa nekunetsana kwataita nehanzvadzi yangu svika akandirowa gumbo tichingonetsanana nawe yangu yembereko ndichinoudzawana baba kuti ndifambire saka ndakanoshungurudzika kuti ndodzokera futi ranogona kundidii ndanango munhu anga ari pakona kuti ndandisisina kuti ndinoti ndomudzara ndakanoremerwa ndobva ndaenda munyumba yabva warapa zvaakanowarapa akatopedza kuwarapa bva abhadhara vaazodzoka akati ndadzoka kumusaridzwa wakandifunira ukati mwanangu munhu yadi adzoka ndikati mimi bhadharai sekutaura kwamakaita kuti ndinodi ndinobhadhara imurona handina chandidii chandinacho zvinhu zvakaita 2018 ndikati inini chandinacho handidii handii
wakatorongedzawo mudanga tikaperekedza munhu akati ndasaenderana nemali ndisina chitema. Saka panondijekerawo pandinotora sekuru ndipupure pandijekera ndinge ndisina kupaona nekuti pfumo rakanotorwa richinoshandiswa naakauya ndo riri kunetsa mumusha, ndo pandijekera ndo pandora ndijekesa ndichitaurawo kuhanzvadzi yangu mukoma kubariro tikaita zvekukanirana zvatiri kuitirana kuti tosimudzirana matemo ina handizokwanisi kusvika padare ndinoremerwa nekuti ndinotanga kuzvifunga kana ndikabhodogorwa gumbo handina mwana. Uyezve mashoko avanozonditaurira kuti uri ngomwa ubari mamwe mashoko ekuti kana ndikapinira pachita chewanhu ndinongozoona semunhu asingabatsiri. Ende zvandijekerawo nhau dzechiprofita handira kudzitangowo nhasi tiri mumakereke ndainamata pandakambonamata 2010 ndikatombofambawo maininongorapa tiri tese 2011 24 tiri tese titongononamaaesi tikambogara kusori. Asi nhasi nhau yanzi mhepo handakuiramba handina kudii handina chandaishandisa handina mudziwa ndaishandisa asi paakunzi mhepo handikwanise kuti ndiirambe nekuti mhepo chinhu chandisingadi chandisingaoni. Saka ndo zvandinoda kuzvijekera wana sekuru nekuti zvine zvaari kundiremera nekuti ndadaa kutongowo munhu wekuti musha mana sekuru mukafiwa ndikunzi iwe namai wako, musha medu macho mukafiwa ndikunzi inini namai. Ndati zvandijekerawo kuti ndini ndogona kana kufamba chekuna ndakutya isho wangu wagadza warapa kana mawabvunza kuti kubva musokatanga nyaya ndakagumirwa kuti simudze tsoka dzangu ndiende kumba kwawo ndikaendangowo munhu wekuti ndogona ngotumirwa munhu ndikagona ngotemwa nedemo ndichifamba nekuti ndakanga ndakutya nekuti akasenda meseji yekuti ndinokuuraya meseji yacho iri muipo ndinoda kukuuraya ndakadzokorora muromo iwowo kuti ari pamba pangu akakudzokorora futi tiri pamba kwana mhai kuti iwo ndinofanira nenhau yeurobva hwavo. Saka zvinhu zvando kuti kubuda mudare muno ndinobuda bati ufiye hwekuti kutaurana mashoko handizokwanisi kuti ndinomira padare nenhau yekuti zvaanozonoita zvacho zvinondiremera kuti ndinomire ndinotaure ndinotsanangure nhau iyi yakaita 2018 tiri mukukatanurana tisiri kuwirirana. Ende ndakangopindura kuti handachambokudi munhu yandimudi handiri kuziya ndini ndo zvandakangopindura kana wanasekuru mukaubvunza ndakangopindura kuti munhu handiri kuziya ndiani ndini handina chandakabata handina chandakaita andipatijekera kandoda kutongotendera kuti pandijekera ndekuti ndaziwa kwabva pfumo rakaenda rikanora mai wangu ndo zvandiringotenda kuti tatisuziva kuti pfumo iri nekwarakabva rishiya tinorapa pai saka handina chandikukanana nacho. Pamwe pacho inini mubereko ndakasororwa 2004 ndikaita mwana 2005 mwana iye akashaika 2005 mubereko kana kuti akaundinesa 2005 kusvika izvezvi handina mwana. Saka ndopandiri kuti pajekerwa nasekuru pajekere munhu wese kuti waregere kuzoti pawanoita dare wakandikanidza inini ndinokasika kubvunzwa semunhu asingana nematambudziko akawanda. No. Okay. Ngokuti pfuma yakadyiwa nani? Pfuma inini pakaenda umwe wangu ndeyendilipo ndo mazuva andakasiya mwana wanzadzi yangu andaichengetawo mukumabharingo pawakanoona inini pandakarohwa ndakaudzwa kuti nemwana wehanzadzi yangu mai wacho arwara wakabva wakatikocha gama rakatsvaga $20 waenda naye ndakatoenda ndine mukwasha nabamuni vandatosvika ubva ati tikuda kuenda kutambira mbeu saka nditei mari ndozosara ndoona zvekuita nechii ndozotaura nevakomana kuti wakwasha vadi wauya nditakure mwana ina handigoni kumutakura nenhau yechipfuura ndakasvika ndikanokurongedza ndikatora chii mwana ndikaenda zvokuzoti mari yakazofamba sei ndikaendisisina ruzivo ndakatoiwe haikwakunyepa haungatadzi kuziva kuti pfuma yako yafamba sei. aiwa ndakaisiya mukati memaoko mamhai handina kuzofolowa kuti ndakafunga kuti watodii wafanana ina handausobva wafunda nditogara pese pandaita naakomanaivakati wairorwa sehanzadzi yako izipo. ini ndakasvika wachiti wanhu vari ndinozva wakandipindira pandafoniwa wakati wanhu vari Okay. wakati wanhu vari saka patakanosvika kuti wanhu vachadzokera vanobva kuti hatingadzokeri saka saka pfuma yakadyiwa namai. $20 chete yepfuma yakati kuroorwa usati waroorwa
$20 yete hapana mari. Order. $20 yari kutaura ndo yakataura kuseki kubvunzwa tese tiri ponana sekuru handiti aiona kumubvana mudiki iye mubvana mudiki hanzi akatiwa mubvana mudiki ndikeye ndiripo pamba yakauya iri mufoni iwo akangopindura mhinduro mari inge ri 160 pawakapindura ukati sendai mufoni ndichazofara ndoona kuti anovakomana ndakanga ndiripo ndenda ndistori kumurume ndandiripapo yakapinda mama iyi mai akangopinda foni mavo kuti wazotaura nakuita mukoma sekusakomunicata nenyaya yeukasha wavanenge wachiita saka zvinhu zvakandiremera ndirambe ndichinovabvunza iwe uri musoja ndii aiwakuita chisoja pamushaka iwewe ndoprozengu makutongoone demo vanhu vokutya havachakomunicate newe musoja izita rebasa uchibude pagedhi unosise pamabasa handiti augochitakura uchimboenda wanotakura musoja taita kana ukanowe musoja mumba ndihashandi muchisoja kana yake ndinayo ndinadzo okay right order it was a broken home yanga iri broken home saka chibatanai darera harina kuti rinobatani rinobatai mimi ndimi mhuri yacho handiti wochitungamira mhuri nana sekuru vachikutungamirai mai mese moti moenda chavu chekundochipopera kwani kwasitori kuti pakakanganiswa asi toda kuti tigadzirise paite ukama abvise zvinhu zvake zviri kuramba zvichidi zvikuvhiringidzai mambo pamusoro tikaenda pastori kana kuti kumba kwatichandoka ipo pano pacho ari kusimuka here abvuma kuti ndiri kwendi ndine zvinhu zvindakatora pastori I think wabvuma amena nesekuru pakujekera iyi mira ndikutaurire zvinoita vana chiremba hawakupiyewo hakuna munhu anopuhwa chikwambo achinzi washoma vanopuhwa chikwambo vazhinji zvinonzi tiri kupa mushonga wemaraki tiri kupa mushonga wekuti udi upfume tiri kupa mushonga wekukusimbisa handiti asi vane mushonga wezvikwambo une mhiko kana uri munhu ziva ipapo mushonga wezvikwambo une mhiko usazoite zvakati wobva waziva kuti uri kupuhwa chikwambo vazhinji tiri kurombeswa tisikazizii akangomutenda chete kuti gumbo rangu awe pamapango wabvambosana saka mai avo vanenge vakapiwa mhinhu vanotaaabarwa nepfumo pakati hakuna munhu anopuhwa achiti chikwambo vanondopuhwa mushonga asi unenge uine mhiko handiti pamhiko idzodzo haudziteedzi iyo yasitori ari kutaura yakambosenza achitsika mutandao saka I think tapedza dare ribatsiro vamwe takutora nguva yakareba takubatsirai tosimuka yedu toenda next ndinofunga sitori ane mazimari